corruption gaito rose samtoriro eh tose mosentoriro se west than mutoriro west than mutoriro okay because it's a destroyed nation ndo yakatutsanga kuti destroyed nation andona kusha pale mvure kuti mutoriro ndo kuti ndozvida kumiswa but mutoriro ndo pinda nepabhuku saka wapinda sei how come you brutalize our own youth andika isusu isizwe ndizvo zvano zvemuzimbabwe andaze pambacho vamwe mayutsa ninga apa vamwe vanenge vachiita kuurayana vamwe vabheja njuga vamwe vaweka futi so hard to get that little money ka so that they take that drug and is a pain reliever anoweza ndira zvanzi kuti anzi hapana advise anoudza munhu ane nzara yakuti anzi ii chakadai semugwa isiri unozokudai so aiwa kawangu because wakaguta iwei saka you can easily tell someone munhu ane nzara kuti aiwa zvakuita zvekuzvidistroya because uri judge uri referee slug anoona kwauriwoka paofside yacho anotimaoneraka anotimaonera ofside but iwo ofside tanga wamugutisa mozogara patebu motawadya iwei aungati wakaguta woenda kuone gochina rimwe nenzara kutikwaunoswera wewe pozikana detesive tangu mapis maji chitezeti mawifi tezakiri mutoriri pozi hapana mazaatesetea masuper and matalens acho teti nawo handiya vamwe vakata give up but isusu tinoita live up pozi taka hadino handikuzoenda ndaa izi chokwadi tisingakwanisa kutaurana nevanhu vavawanda zvavo but inini handikwachikaausikutuka aiwa kana kutinyamukatandatuka kuzinebasa rinazvo handimakabuka guka isakabuka sinuka